Bana sekuru wakuchitaka basa rao manje. Apa pakati vazukuru wa munobva uko. Apa lero zvipano zvidekadzeka lero. Hanzi nasuno zvipana apa zvanakiza chaizvo. Kana ine kukura kufika fasi kusvika pakufizeni. Hanzi kana sekuru kukura kwavakaita kusvika panguva yavakazofa. Zvindizvo ndipo kumana nazvo. Sekuru anambobva sanganidzana sekuru vakabata pavakafa vanambobva sanganidzana nechitiko chakaitika pane vana. Ungafana ndikureva. Uza ine mashakataura na sekuru. Ndivona zvichitika pakugara. Hanzi hachikwati zvinoitika pakugara. Zvinowanikwa. Ukana muntu akureva kuti imi mamai muri matako kuzvira mwana wangu. Hanzi amai hamuna matako mudarikwa nemwana wenyu. Afuna kuparika mama na mwana. Akuda kuti aparike amai nemwana. Kwasha we? Ya sekuru ya paronakidzadi. Kubenango ndibai aba kuti unkwasha benango ndibai. Okay. Ya zvinowanika kwese hanzi pamwe ndibaba. Wakuona mwana dada matako. Wakuona kuti mwana uyu ane matako yakadai amai. Hazviitika. Hanzi zvinoitika pakugara. Ukona kani enda kuchemera murabazi. Hanzi mukomana uri kuona here nhau yashedzerwa nasekuru. Ndawasa kuyangane vantu. Hanzi ndoda kuti utarise vana vakagara apa. Imwe yamuritana dzukuru. Hanzi makadiwa zukuruko. Iya. Baridani babanja. Wakadi kudzimba uko. Tafuna mzukuru nifuna kuyamba kukosha magore avantu basi. Hanzi kuya ndotanga kuvunza, ndoda kuvunza makore evanhu chete. Tinotenda sizapita kuzogorona ngani. Atozendera mberi edu nenyaya. Iwe mama. Iwe wamai vacho iwe. Una magore mangasi? Uri makore mangani? 60. 60. 60. Koiwe. Koiwe unotera wacho? 39. Koiwe. Ko unotera wacho? Una 40. Une 40 ka? Koiwe, urubuzi. Koiwe mkomana kupezera? 42. 42 years. Chabwino. Zvakanaka. Uona nya story rapa inonakiza. Uona nyaya iri apa inonakidza chaizvo. Ndifuna kuyamba ndaita so. Hanzi sekuru wadotanga wadai. Iwe simuka uende uko. Iwe simuka uende uko. Iwe murapa simuka uende uko. Iwe mkomana simuka uende uko. Simuka uende pakata. Uende pakata. Iwe usatize. Hanzi iwe usatize gara padhuze. Utara iwe usatize. Wakutiza jani nasi manje. Hanzi asini wakutize manje. Uona huyu mkazi ana 60 years. Uona mukadzi uyu ane 60 years. Huyo ana 40 jani? Iwe wati une 42. Uona nyaya iri apa iyo mzukuru. Sekuru. Huyu murabazi apa bata mkazi wako toni. Hanzi wobata mukadzi wako toni. Ndiani? Ndiani wako? Ndani. Mkazi wangu. Cool. Amai. Amai pakita sei? Amai mkazi. Nasi ava vahambu yakwauri. Asi kona ine zvikuchoka pasi pecho panga. Hanzi nasekuru zviri kubuda pagirazi rawo apa. Zvokuti uyu akuti ava neamai mukadzi uyu iwe. Iwe kuyamba ukanatowaona uyu uri pogara nawo munyumba. Hanzi usati waona uyu unambogara waona uyu mumba here. Aya tikureva uyu. Uri kumborora nawo. Uri kumborora iwe. Okay. Iwe hauna. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru iwe. Uchiona uyu ndiani wako? Ukaona uyu mukomana ndiani? Komana. Uyu murume wangu wa. Saka manje wakazosiya inini akazotora mwana.
Uyu wakagara naye makore mangani? Uyu wakagara naye makore mangani? Ube. Uyu Mukomana. 7 years. Amuna kuita mwana mesi? Manina. Kuba wakagara naye uyu mwana wako angari kupi? Mwana uyu? Mwana uyu angari Msandalbesi. Angari Msandalbesi. Okay, ndikatimboita so. Tiyambire kuno aka msikana kari kunze. Anza hapa tikatitangire kuno msikana ari kunze. Iyo ndani? Wakati mzukuru. Tiripo makati seku. Pana muya? Pane embaira. Hapana. Abali kana pangopa pane dekadzika bwino bwino. Azikutarisa face yake msikana yakanaka chaizvo. Kati anga so muidzi chida. Kana kuti tingati anga shaye musha zvingaita izvo zvinokunaka wakaita. Apa muri apa adayamba kudziva ndikuona. Anzi pamuri apa akatanga kuziva sekunduka. Kana adaniyangana mudadziva tani mudaona kuko number. Makaona se makaziva makanamba makadziona kupi? Pafoni sekuru. Mudaona ida choka mazwana yakuti YouTube kana Sly. Mudaona pachana. Ai makaona pa Sly Media kana kuti pa YouTube. Takaona chiri chipepa. Chibepa. Mudaona namba. Ndipate kaona pakanzi sekuru tasho. Okay. Tiite so. Saka iwe ndo wakwezva kuti abwere kuno. Anzi ndo wawadhonza kuti auye kuno ngati? Sekuru. Uona ngani choka pa speja hapa pankani yako iwe udambokwatiliwa ni Fredale. Ndikuona ukari pamuyi. Anzi wewe kana kuchana unatochata. Anzi kusekuru akakutarisa nyaya dziri kubuda pagazi pawo autarisa iwe wakuona mashuro kwa utomboita imba chaichaizvo kutotoka tombochata. Icho kwani sekuru. Asaba dzira mala. Asaba pazvinhu zvawo una imba yawo inayo. Icho kwani. Asaba ndakukuuza penango kana towadziwa. Anzi apa pazvinhu zvida kuti ndikuudze pamawa usati waziva. Munhu adachita nyumba yako imasuka nduni mama wako. Anzi munhu akaita kuti imba yako iputsike ndima yako. Kuyamba kuzvimba? Kutanga kuzvinzwa here? Tazvinzwa sekuru. Andi kuyamba kuzvinzwa? Zvanzi kutanga kuzvinzwa here kana wakambozvinzwa? Aiwa tagana zvinzwa. Wakagara chiwabata? Wakagara chiwabata here? Tagana chiwabata musekuru. Wakabata kuponi? Ndaenda kuchiprofiti. Apostori. Ndokwada wapata? Kuti ndakuchita kuti mushaye dzimba wana? Ndo wakuita kuti mushaye dzimba wana aditi? Kuuya namuise uyu. Kuise uyu ane imba. Nyaya yacho yakabvira iko kusekuru. Ndikuona chokana nyaya yacho? Ndikuona yakatangira. Asi uona iwe. Iwe uyu ari pakati asi waiziva kuti anga ari pai wako? Anzi iwe wangochiziva kuti uyu anga ari baba wako here? Kuti anga darora mai wako? Kuti anga akaroora mai wako? Ndakazoziva ndatogara naye. Aya ndikutaura uyu. Uyu. Iwe uri kutanga iwe? Ndaizviziva. Ko apa pakazonzwa kuti uyu atora esisi wako wakazonzwa sei moyo wako? Moyo wangu wakarwadza isingaiti sekuru. Saba uyu uchamutano. Ndotoshedza chitani. Tibangu urere vanoti bana. Okay. Apa ngatimbojambe pano tiende kuna uyu, kuna mai wacho. Iwe mama. Uye ari pakati. Uchamudedza uchitani. Manje ndakudedza kuti ngwasha. Ai. Unomudedza chini? Ngwasha. Ngwasha murume. Uyu. Uyu. Awa. Ndakudedza kuti ngwasha. Saka. Saka vantu vese vandoziva kwa munogara kuti uyu akatanga akaroora iyo atora mwana wako. Vandoziva vanhu vese? Anoziva. Saka iwe uona ndakutangira kwatatanga nyaya yako iyo. Anda kutangira nyaya yako payakatangira chako chako. Usati watora uyu. Usati watora uyu. Muchiri mese na uyu. Iwe ukadarorewa kuponi kwa wakachatira. Anzi ukwangoroa ndikupi kwa wakachatira. Mzapani. Pada mubwera kumuyi, wabwera kumuyi, pai wako vaina baba kumuyi wabwera uko. Mama, wakamboya kumbe wewe. Mama wako wangaenda kumvura. Aba basa rapamba chichi dachitika. Anzi amai wako aenda kumvura pakoya kumusha kwenyu kwa amai wako, amai wako aenda kumvura. Baba wako asara ari pamba chichi chakaitika. Newe. Newe.
baba wewe waitombotenetsawo futi ndaitosimba nekuramba Vadaita sei? Hanzi chichakaitika kunoti vaita sei? Hanzi chichakaitika amai vaenda kumvura ivo na baba masara pamba. amai vakaenda kumvura ini ndabva ndapinda mumba baba wabva wanditeerwa wandirowa magara Vachiti sei? Vakaona magara ndovandise. vaindida vachindikonza ndichiramba Pada kurova magara uda kupasa chii kuti usataure? vaida kunditambidza $5 ndabva ndairamba Ya muda chipa. Saka iyo mzukuru uri pakati mamuna wacho. Iyo murume wacho. Iyo una 42 uyu ana 60. Apa munhu akakonza mumwe ndopa. Andi ana akaudza munhu kuda apa uyu ane 60 uyu une 42. Ndini murume. Ndoda udza kuti unokuda. Koda zomusiye wapenda kumwana wake. Angasipa mwana akazoya kusanda bese ndipandikazoenda kune mwana. Hanzi wakazomusire wakwenda kumwana kutoti mwana anga ari kupi. Hanzi mudzimai wako kutanga mukuru wakazomusire wakwenda kumwana. Ndakazoona kuti mwana ndiye wandingatoenderana naye. Okay. Iyo murume wako kutanga wadeta naye vana ari kupi? Nini? Wakutanga akafa. Wadeta naye vana? Akafa. Akafa. Saka pese wakagara uri mudzichi? Ndipakazoya kechidika? Saka chidika igona rekudhiraivha mushemusha? Magiya kaichinya magiya? Okay. Ko iwe mwana wacho pawakauya uchiona baba vachipinda nawo mumba waiti ndiani baba ai? Andakanga siyana. Anga siyana? Kumao. Rasika kazondono vanhu ranga mame wako rato tikatenda kudari basabhuku ambogadisi. Wanyaja katenda kudari? Wokuti awanga ruma hamai wako? Saka iwe kuti tani pazwa kanzi akaruma hamai wako? Harakuti wamvura zvarasika aitorereke amai vangu ndakatwapa chakunda regerwa amai vangu ndinikavatadzira kuti wakatorera murume? Kuzvina patatsone matenda kwaiwe apa matenda. Okay, tiite so apa toti yese nyaya apisati maenda kwasabhuku iwe watorewa waita sei? Asi iwe nyaenda kubata godo uroi ende wakatobata futi mushonga na maoko ako aya uchibatira mwana. Ndakabata ndakawadziwa. Wakabata chii? Mushonga. Ukautora kupi? KoMozambique. Chachakuwadza chii? Wadzimba moyo wangu kuti mwana anganditorere murume. Saka watoka dawo kadika? Kakuti anondichengetawo. Sa mushonga wakapasiwa na ng'anga udapaswa mushonga udaita sei? Mushonga wandakapiwa? Ndakapiwa usiku. Usiku? Ndati usiku mushonga wacho. Usiku? Wakanzi unoita sei? Mushonga atinoisa unoisa mumba chinenge chidumwa chonga chosuku muchidumwa macho. Ati unoisa chii? Ati unotora chii na chii? Akanzi unotora chii na chii? Vakangoti munoenda kunochiisa movhala. Iwe nawo kunenzenga. Unokudzwa kuti unotora chakupfeka chake chamukati mwana wako? Aiwa mwana kweshiwa sekuru. Anotore nebhuruga racho. Taurai zvamakanzi muite. Izvozvo. Usakangana. Bhuruga iroro ndabva ndatora nemushonga wacho saka kuisa pakarepo. Ndabva ndafushira. Pachii? Saka ine mari ndazoona kuti ndobva mafushira. Makanotora mushonga kuti muite sei kumwana wenyu pamakatora bhurugwa rake? Kuti akware afe nekuti wanditorera murume. Afe? Okay. Ndoba vana chinangwa chenyu? Saka ona apa uyu kuziva kuti izvozvo ari kumasika namamazvo kuti haasi kupedza kutera uiza nyaya? Uri uziva here kuti mwana wako pari zvino zvaakutera kasingaperi? Uri uziva here kumazuva emadzimai? Handisi kuziziva. Iwe musikana? Musikana. Ukuita sei? Asi chichiriitika pauti? Ndangotera singaperi. Ndakaenda kumunamari nongonzi ati ndamai wenyu. Saiwo apa tomoti ukuzvitora sei iwewe? Iwewe apa pazvino zviri kunzwa sei nazvo ukuzvitora sei? Kuti ava ndo vangari baba vamai toziva kuti havasada kubereka ava vadangouya mumusha akuchengeta chi amai venyu vasi vakapinda naamai venyu mubhedhuru
Hanzi apa tonyatsorizviziva kuti havasiriwa baba vakakuberekai asi vakagara namai venyu bedini. Saka unenge uchizvitora sei iwe? Zvongogara ungoti baba zvekuita zvoitika. Saka sabhuku akaitonga sei? Sabhuku akati kudini nenyaya? Akatongonza bude munzvimbo yacho. Saazikumbira regerero muzvaakaenda nazvo sabhuku. Iyo kumwana unondani? Gara mushe sazigara wakadai. Gara magarira akaita mwapo. Unoteka mwana? Sakaiki. Okay, saka mwana namai anonaka ndiani? Kandi anogona? Mwana. Akugona zvinezvere kana kuti nekuti wakugara naye kana kuti wakutya kurambwa saka wakutongoti mwana. Mwana ndanogona. Amai akura? Eh. Asiona chivindi chisingaiti. Asikuona manje apa itasoma manje yako toni. Ukamutamba zvikule? Okay, ndosaka. Uona uyo mwana? Ona mwana we? Apa akatobayiwa kufungwa. Apa zvakatokanganisa kufungwa. Kuti adiwe mwana uyo akasanisira mwana mushonga kuti uyo asafunge kuti nezvazvo kuti uyo akambodana namai wake ndonyaya. Hanzi mwana akashandiswa mushonga kukanganiswa pfungwa kuti asafunge nezvazvo kuti murume akambodana namai wake ambogara namai wake. Hongu kana kuti kwete? Tsana. Hongu kana kuti kwete? Kwete. Ona kumushandisira mushonga? Sauri zvinangoitika zvega kunyenga amai nemwana? Saka utaura kuti zvangoitika zvega here kuti ude amai nemwana zvese? Kana tombosandusana? Kana kuti umbochinjiswa zvako usanduke zvako uite mabasa yako? Handizivi panguva kuti chii chaitika. Zvanzi nasekuru hauna kushandisa mushonga here pamukadzi wako wechipiri mwana wemudzimai wako kutanga? Hongu kana kwete? Mushonga ndakashandisa. Igutu. Wangona kunzvenga. Mira ndosaka tadzokera ipapo. Sekuru pavakubvunza ndauya futi kwauri ndakati iti hongu kana kuti kwete? Ukati hongu. Sekuru vakadzoka futi kwauri. Ndosaka ndazodzoka futi kwauri kuti utijekesere kuti hongu kana kuti igutu. Yes. Endera yenyu mberi sekuru. Uyu mwana akatourayiwa kufungwa. Mwana akanganiswa pfungwa mwana uyu. Ndoti akashandisirwa mushonga. Asi mushonga ucho ndowakuiba manje. Hanzi akashandiswa mushonga asi mushonga uyu wakashata chaizvo. Iwo kana urowa iwe? Iwo haurowa here? Handizivi kumadzinza kwedu. Kose uyo wakamushandisira mvura yechituna? Sei wazoishandisa sei mvura yechituna kuna uyu? Kuti asasimudze musoro. Kuti asasimudze musoro. Apo ndogona kutadza kuziva kuti mvura yacho ndakaiwana papi. Saka mushonga wakamushandisira ndewei? Mushonga wakamushandisira mushonga wei? Ndangopiwa umwe wachinzi ndokuti umwirirane chete muri mushonga usiri mumvura. Unomwirirana mukadzi? Zvanga zvaita sei? Zvanga zvabva ipapo mukutaurika ikoko. Kuti mabva kudare? Makapuwa nani? Wamwe munharaunda kunyadhebhu uko. Ndimadzibaba ing'anga ndigodobori ndichi? Munhu anongoshanda kumombe zvakewo. Akapairi midzi? Zvanzi ukagaya umwisire muchakudya? Saka ndokatombikira chakudya ndiana udamusira sei mushonga? Takadya pamwe chete. Hanzi pakuisa ukaisa sei mushonga wacho kuti muzosvika pakudya pamwe chete? Ndiwe wakabikira chikafu here kana kuti iye ndiye akabika chikafu wakazoisa mushonga? Ndini ndakazoisa. Pane pamwe pacho ndombobikawo. Pamwe pacho anobikawo. Hatisi kutaura pamwe paunombobika. Mubvunzo uri musi wawakabika wakabata mushonga. Ndiani akabika? Ndini ndakabika. Good. Okay, kanimbodzokera kuna musikana wakutanga. Ndambodzokera kune musikana wekutanga. Ndambokosha kuti uyu ukamuona uchamutani. Hai ndambobvunza kuti uyu ukamuona uchamuti ani manje? Musikana wekutanga ndourubvunza. Toshaya sekuru kuti uchati bangure kuti baba. Saka avo ndamai vako vari kutanga? Ndamai unyako kubereka? Ko ari pakati wemurume? Ndi baba. Okay. Ndoda kuzikanwa kuti hausana kumushedza kubva pazvakaitika here izvi. Wakamushedza unomushedza uchitani?
anabanda paigara name anabanda wachizoti baba asi paigara nasisi wangu ndipandoti banguru. Okay, imi muri tu muri mukoma nemunin'ina. Mukoma nemunin'ina. Munin'ina ndopi? Ndini. Oh, saka mukoma wako akaroorwa nababa. Baba ndamboya kwamuri sekura sota. Munoti chii kune muri mukoma wati mukoma. Munoti chii kune munin'ina. Munoti chii kune munin'ina womudzimai wenyu. Munomuchedza muchiti chii? Damai nini? Kokana amai vake varipo. Ndizo ndamai nini. Kopairara na amai waimutani. Vanga vana vazvarwa kudhara pavairara naamai vavo waivachidza kuti chii. Uyu pakauchimurwa magaro mbedu mukicheni pakaumurwa magaro. Wairova amai nini? Wairova mwana here? Wairova ani? Magaro. Mwana. Apa nasi ndiani? Ndamai nini. Imana mashoko ene. Adimarumi. Sekuwa vuma nenyaya yaperewa amwane mashoko anamutaura. Right. Rega tichuya kwamuri baba. Chakaita kuti musiye mudzimai wenyu kutanga uyu muchienda kune mwana wake chii? Inekuti imimi mainyatsozva kuti uyu mwana wake hazvizvi zvemushonga, hazvizvi zvekuita sei, maitomona achitouya even anga ari kusenda ubetsi, even anga ari kwamukumbura, maiziva kuti mwana wake. Chakaita kuti musiye mudzimai wenyu kutanga muchienda pamwana chii? Mwana angasingagare panzvimbo patinogara akazongouyawo kamwe chete. Saka paakauyawo manje ndipandakazozoti ndiwo mwana wamai awa here, ndipandazosiyana amai ndipanda kumwana. Ndazvinzwa izvozvo. Ndati chikonzero chakaita kuti musiye mukadzi wenyu kutanga muchienda kumwana chii? Kwete kuti makazomona chikonzero. Inini ndasingazive kuti ane mwana akadai akakura saizvozvo. Saka paakazouya wachiti akugara panzvimbo patigere, ndipandakazoti saka mwana wawo ndipandasiya ava ndipandaenda kumwana. Alright. Rekatendi. Amai ndimi mudzimai wekutanga? Makagara nemurume wenyu kwemakore mangani? 7 years. Pa 7 years hamuna kumudza kuti mune vana vasikana vaviri ava? Ndakataura wasiku ndati pa 7 years hamuna kumudza here kuti mune vana vasikana vaviri ava? Ndakamudza. Pa 7 years havana kumbobvira vauya kuzokuona imi nemurume wenyu? Nemurume wangu aiwa hana. Imimi auya murume wenyu manzwa kuti atora mwana wenyu, makazviziva sei kuti murume wenyu akugara kana kuti atora mwana wenyu semukadzi? aiwa watotora achitomisa paimbaka ndipandakaona kuti murume wakuenda kumwana hazvina basa ini ndakurawo hazvina basa ndandegani zviriti tiendegani. Aiwa zvine basa nekuti mazviona makaita sei. Dai zvanga zvisina basa dai musina kuenda kuMozambique kunotamba. Saka ngatidzokere pekutanga. Pamakaona kuti murume wenyu aroora mwana wenyu makazviona kuti zvine basa. Right. Ndipamaita sei? Ndaenda kunotora mushonga kuMozambique. Makaudzwa nani zveng'anga yekuMozambique? Ini ndakaenda. Ndati makaudzwa nani kuti kuMozambique kune n'anga inopa mushonga? kuMozambique ndikumusha kwenyu. Ndokumusha kwenyu. Ndipamasvika pang'anga yani pamati chii? Ndine mwana wangu. Mwana wangu uyo akatora murume wangu. Saka inini ndikuda mushonga. Mushonga uyo ndokuti ndogadzira mwana wangu nekuti walizimba. Wandihwadza inini moyo wangu. Ndogadzira mwana wangu kuti afe. Saka uyo akati n'anga yakati mari unayo here? Ndinayo. Mari. Ndakatola mari yati ndipe mari yakati. Mari? Mari ndakapereka? Yanga iri $50. Okay. Taura? $50 musa. Ndipama pang'anga $50? Ndiva zvanzi moita sei? Pamushonga wacho. Ndopandakauya. Hanzi n'anga ichikupai mushonga ichikutambidzai. Sekuru tasvo vachikutambidzai mushonga vekuMozambique iwe. Vaikupai mushonga wekuti munoita sei? Da kuti vana venyu vanzwe apa? Vagadzire. Kugadzira kuti aite sei? Mugadzire, mutore nyika yake mwana. Mutore chi? Nyika yake mwana. Mugadzira mushonga. Pakalepo, pakasa mushonga ipapo nenyika yacho pakalepo. Kuti mwana aite sei? Akuware. Kukuwara kokuita sei? Kukuwara aware.
arware afe ndopamati zvaita pamati zvaita ndopamatora bhegi renyu ndokubuda pang'anga ndokuuya kumba. Chipfeko chemwana wenyu makachitora kupi? Bhurugwa remwana wenyu makaritora kupi? Kumba kwani? Kumba kwani? Okay. Okay. Saka nematambudziko avakadzinge vakusangana nawo vakamboya here kwamuri vachiti amai tiri kubata imimi? Ndopamati chii? Aiwa. KuN'anga kwacho ngara maprofiti kwacho tiri sei? Kupamba pakamboya maprofita pakamboya chini. Maprofita yakamboyera kuda kubatsira pamba pakamboya maprofita achikubatsira here kana kuti amaprofita ngachiti chicho chishongo chacho chindachadzira kutadzira profiti mwakangopinda abadona ega ku achishongo chacho dona ku nacho chishongo akamaprofita kutadzira chilipo kumba pakaya maprofita mangani alikwana 5 achitadza atadzira makanga makuda kuti zvichibva ndoda chibude nduti wana ndakula manje wana wamanje apa ndoda kuti kufa kwangu ndakula nokuti wana wamanje ndoda kuti vasunungule wana iwapa aite sei agare zvakanaka uyo kuti achionawo murume achiona murume kuti amulore unangogara chete asina murume uyo aita zvakanaka waone mbereko iri kushupa apa ndoda kuti mwana wangu aitewo mbereko aisi kushupa handi makaisunga aiwa saka ndauya kuno kwasekuru asekuru muti sunungule mwana wangu handi asekuru wakamboisungirei abasi ndo mweya wakaipa ngoripo. Okay. Alright. Rega imi ndimati mauyani sisi ndimauyani muri kwasekuru tasvo. Chaita kuti muzoti handi kwasekuru tasvo chi? Unoti zvanyanya kungoramba ndakagara chete ndisina murume asikuita. Ndakwese kwandiri kufamba ndingobata amai vangu. Chikonzero chakabva kana sisi wangu vanhu vakasimudza nyaya dzese. Chekuti vakatora baba? Vakatora baba. Alright. Rekatende kuna baba. Baba kumushande kupi? KoMozambique. KoMozambique futi. Tichitarisa kuMozambique, totarisa muZimbabwe. Pane here pamakambonzwa kuti murume uyu akatora amai neMwana akavaita vakadzi vake? Ndimi murume wokutanga kuzviita. Kana munoverenga nditi kana mbona pama-TV makambozviona here kuti pane murume akatora amai neMwana akavaita mukadzi? Ndimi varume chaivo. Makambonzwa here kuti vana venyu kana kuti vakadzi mamai nini nemudzimai wenyu vari vana venyu zvakare vakaenda kune zvekuvanetsa vari kubata amai vavo mukadzi wenyu wokutanga? Vana vanondiudza kuti adzimai vanondiudza tafamba zvakadai kumaprofita saka tikonza mai ichi saka ndosaka makamboenda here kune mudzimai wenyu wokutanga kuti vana vari kuti dambudziko rausangana naro vari kubata iwewo? Apa kumashula kuchadzokeka ndati imi sababa makamboenda here kumudzimai wenyu wokutanga kuti vana vedu ari mudzimai wangu zvakare vari kusangana nedambudziko uri kunzi iwewe mudzimai wangu wokutanga ndiwe wakakonzera kuti vana vasangana nedambudziko iri mudzimai wenyu wokutanga? Vega vana ndo vari kuenda nino kandichatambira kandichaendako izvi zvaakutyisa izvi urume hauchabuda panyaya iyi asi pakuvaroora vari tu zvinobuda. Aiwa inini ndakutambira kuno kandichaenda saka vanoenda wega chipereka ega maripoti kumachembe yangu ndo zvandikusanganidza nazo. Saka ishuwa here kuti mudzimai wenyu uyu wamuinaye zvinezvi anove mwana wemudzimai wenyu wokutanga akanga asingazivi kuti amai vake vakambenge vari mudzimai wenyu? Ichokwadi because anga asingagarepo pamzvimbo wangari kusingabwera. Akazozviziva sei kuti mudzimai wenyu wokutanga akanga ari amai vake? Akazongotaurwawo nevanhu. Audzwa nevanhu akauya kwamuri akati mushoshi tanga tatowirirana. Ndati anzwa kuti mudzimai wenyu wokutanga akanga ari amai vake for 7 years akauya kwamuri akati chii? Akandozoti kuona kashamwari wandigamuchira ndichiri munzira kunoko asi nyaya iyi ndakazonzwa kuti iwewe ndiwofambidzana naamai kunoko.
ndikataiwa kaini na amai vakatodalika saka ndakutambira big graph tatenda pamwe. Okay. Achipinda mumpanda ndinomupa big rake nemanaenda ku tangu kufambidzana nawo kusvika tatogara tese. Mani makore mangani muri mese? Tatova 5 years. No. Ya, vantu dzita ndiani? Imi Christabel. Ndiani akakuudza kuti murume wenyu ndi baba wenyu vakambinga vakaroora amai venyu? Shama dzamukomboni vanogara. Makazvitambira sei? Vana vanobatikana. Ndakamubvunza vanzishuwa zvikanyerezvena kwasabhuku. Akaenda kwasabhuku ndiani? Akanditire mumangana. Kuti anga imi mama NeMwana zvinoita here. Vakaenda kwasabhuku. Angambonzi vanhu vabude muvillage. Vakatochema-chema. Kwasabhuku makaenda makanoti chii? Ivo vanhu vakira mangana. Kuti vanhu muvillage. Oh, vanhu muvillage. Vaite vakaipika nzvimbo ino. Saka vangoti ade munhu akadai munzvimbo ino. Ndabude basi apika mazuva. Ndopakazotsvaga huku venanochema-chema wazviita futi. Atakutongesa kungobuda zvakadaro. Zvataurwa namai yenyu kuti vakaenda kuMozambique vakanotsvaka mushonga wokukwadzai kuti murware mufe. Makambozvinzwa? Ndakambozvinzwa kuti kune mushonga wakushandiswa namai venyu. Mozambique zvavakamboenda ivo vakaenda kwanhama dzavo. Asingazova vakanotsvaga mushonga. Saka mazvinzwa nhasi kuti vataura kuti ndakaenda kanotsvaka mushonga wokuti ndikuurai nekuti ndakanga ndine godo kuti wakanga watora murume wavo. Wanzwa chikonzero chacho? Iwo haunamba watsvagirawo here mushonga wokuti rega ndivaurai nekuti ndakavatorera murume? Handina. Hamuna? Mune shuwa? Saka dambudziko ramuri kusangana naro rekuti muri kuramba muchingoteera makarinzwa kuti riri kukonzerwa namai venyu? Makambonavabvunza? Ndakambovabvunza. Right. Vakati chii? Vakati shuwa ndinogodo. Taure zvamakataura namuri tu amai NeMwana. Vataura kuti amai dambudziko ravo. Atsvaga munhu vanobatsira kuti ndazvibhisiye chimishonga chacho. Ndatorai saka takumwa. Kuno kumauya nhasi makamboenda kupi? Ndakamboenda mwana itotadza. Baba wakavataura here kuti baba kuti baba murume wangu murume baba amai ndo mukadzi wako kutanga amai vangu ndo vari kukonzeresa izvi zviri pandiri. Wakamudza? Ndamudza. Akati chii? Alright. Chionaka baba vako murume wako akakutsvagirawo mushonga wokuti iwe upuse. Handiti amai vako mai guru vako futi mukadzi webaba vako akakutsvagirawo mushonga wokuti iwe ufe. Vanhu vaviri ava unoona sei? Vakakuuraya. Uyaida kuti upuse une dambudziko, uyaida kuti ubva wapfuura une dambudziko. Iwe mwana wababa zita ndiani wekutanga? Chipo. Unoona sei nyaya yababa wako nabankuru na uyo muningira sei? Hanzi nababa wako ndokuti amai nini? Unoona sei vanhu vatata? Vanotochena ipapa. Kuhandirana. Ndosaka vakazoti areke tiende kwasekuru tazvo zvinopera. Tatoti bhekera toenda ndaini mushandisi utomboita wanaimba. Saka nezvavakaronga vari 3 tombobvisa uyo ari pakati zvichida mwana hapo atorone akatotyisiwawo makwenzi akatwana vaviri ava vakagarako. Unoona sei? Apa tone daka rombe. Tusana ndatoti handikwa sekuru. Vabvuma? Ene nyaya vachiiziva? Kutoiziva. Saka munogarisana sei nai baba naamai uku 3 vanhu? Munogarisana sei kukomboni? Vanhu vanenge vachiti chii? Mune mwana here vantu? Mune mwana nababa? Hamuna. Kuna mai kune mwana? Hakuna. Okay. Saka munogarisana sei muarea menyu? Vanhu vanenge vachiti chii vachikuona iva? Vakambotaura kuti makaendesa vakasabhuka vano mangana. Saka vanenge vachikuti chii? Naichipo vanogarisana sei? Motogara mwe chetepo? Famwe mwe chete. Vanhu vanenge vachitongotaura kuti akadhumana nevana amai vanenge vachingoti honai murume nemukadzi. Akadhumana sisi vangu vanenge vachingoti honai murume nemukadzi. Komboni mo.
Saka iwo kati mwana vari 3 awo unovashedza wachiti nemagariro avakaita chimbovashedza nemarororo avakaita unovashedza wachiti tanga pana sisi wakwa sisi nenge ndichitoti bambo kuna amai da kutoti baba kuna mai ayo sisi wako unoti chia sisi mukoma wangu asi murume wandi bambo aumbowati amai guru ayo ndito amai guru then kuna baba unoti chi anifanati amai nini mukadzi mudiki wa baba kuna baba unoti chi kune murume unoti chi ukasangana nawo baba kuna amai ndamai saka kana vari 2 avakagarapo unovashedza uchiti chia ava unoti ndi mai guru ndauti nazonzwisisa unovati chi ava kana pachiremera isusu vasangana vari 2 ava ndovati banguru ava ndisisi avo kana asangana vari 2 ndakuti baba kuti amai munera chini muri piri saka naye amai vana venyu vanofanira kushedzana kuti chii ndimi vakatanga kuroorwa ndibva masiyiwa vava 3 so munovashedza vachiti chii muchitanga pane ari pasaidi penyu yekutanga mukasangana navo vari 2 iye uyu vari 2 munovashedza vachiti chii kumwana kune upi anzi wena aya ndovakagara naye kutanga munomushedza muchiti chii murume akagara pasaidi penyu mukasangana naye achifamba nemwana wenyu munomushedza kuti chi uyo todaira kuti hongu komwana mbana wenyu aumedzere matoti kamfesi kangu kakaenda zuva rega rega parinopfuura munenge muchifunga chiinizve ukama huri pakati pemwana wenyu nemurume wenyu zuva rega rega kungofunga kuhadziva nemwoyo kuti mwana akanditorera murume nanhasi mwoyo uchiri kurwadza kuhadza saka iperi apa andinangoti bhera ndingosunungura zvangu asi uchingorwadza mwoyo zvinosunungurika here iwo mwoyo uchiri kurwadza mwoyo wangu asunungura vana vangu neiyoyo ashambereko ashaimba uyuwo futi wese vamuchete nababa nemurume wenyu futi asununguru kusununga hazvina basa kwaakasunungurwa akazotora futi chipo zvinenge chioneka omuzozvona mai baba apa mumuro wakade magaro akazodzoka kwamuri achiti ndakuda mukadzi wangu wekutanga ngatizokerana hazvichaita chichisaiti mune gondo wakatoti makatorwa murume anenge adzoka chipo baba venyu vapenyu vakashaya asi dzimwe hama dziriwo nai tsana hama dzenyu imimi dzinoti chii kana dzichikuona ini zvamakaita izvi zvekurora amai nemwana kuparika amai nemwana wana chamutomboziva kozi nasingagari nawo kunoko okay aiwa sekuru azukuru venya inyaya yekudikana uyu kuti toita sei munogara kure kupi anzi kumba kwamunogara kure zvakadii chidika mwedzi iri area yaje iri kuchada kutoendewa anzi kunoda kuti kuzosvika umba kwenyu unobvisa mutongo wacho pakachererwa purogwara ipapo ngoti tiwanodzimba ndatasvupika murume aripo pa ndinombozvikwanisa tindozotsvagirawo mushonga futi kuMozambique akati uye akakushandisira mushonga wakashandisirwa pane hama yako handitotambira kumba kwavo futi saka pakakurova magaro akati chii naye murume aitoda ini
ndibva waramba ndibva ndaramba ndibvazona anopanza andibvazona dai udabvuma dai udatorwa ndiwe kauyasati auya taitoparikwa tese saka kana ungafamba so akakuchonya anenge achitosekerera sokuti andiramba epa okay apa dangoronga basi kuti pangaitwe sei kuti mishonga ikuendewe sekuru wada kuti vachironga kuti kune mishonga iyoyo kuti ichabviswa sekuchaendwa sei ita zvindosekuru zatorewa kuti unotora mishonga iyoyo sekuru vacharonga uzokuudza zvikita tapanzwa uya kuenda kumwedzi unomurapa 3 days uzapera uyo ari kuenda kumwedzi zvanzi ndomurapa pa 3 days anenge aguma kuteera tapanzwa saka baba ndimi baba womusha munozvigamuchira sei zvekutaurwa nasekuru makamirira vakadzi venyu nevana venyu nevana venyu nevakadzi venyu okay munotaura kasemurume ndimi muridzi wemhuri ka baba handitika tinoti ndaikona kutungamirirwa nasekuru zvimwe munoramba kandimi imhuri yenyu munowana mari yapeturu mari fiyo hanzi munoiwanei baba hanzi nasekuru mari yefiyo munoiwana here vanotombomiramira sahamba sosiri vakatolemera kusentinari kusentinari okay chaza kureva nara pachitoni pakawanike mari yagazorini here imi mudhumizirembo zvino zifuna zichose kaburuka kadati kauya apa tione mushonga chakaisoti idambira sei sekuru chaedza kutaura nevakomana kuti vanga wakwanise kukubatsirawo nemwe mari here imi mumowedzera mari yachona inenge ashotera zvinhu zvinobviswa bhurugwa robuda pachena roona kuti ranga rakagadzirwa chirudzivo sunungurwa mudzikuru chokwadi sekuru hai mudairai pasi da kuti baba vadairi ndio muri mhuri yavo imi dairai se marongera munoita mhuri dzenyu idzi baba handitika yona 42 uyana 40 uyangana 60 wairepewa kai andaichi hati ndandakazoona ndakabva ndaenda muri moyo saka kutanga pamwe usingabatirire mubamo haikona kushora nhasi kawaona muningi mwaona ungasingabatirire naiwe muzukuru amai pamairara angasingabatirire mukwasha angachibatirira wanga watombona nguva here kugara pakati pevadzimai vako vari kuti vakadai so zvawaita nhasi kati wagadzirwa natasva natasva kwasabhuku mama akagariswa sei tandangogarawo avo mukwamo asi nhasi wagariswa pakati pavo inasona kuti ava ndevanga wabva utauraona sekuri kuti mwana ndiye ari better than amai but aona nyadzi unotombonyara uri kunyara chii chimbotaura uri kunyara chii chauri kunyara chii ndikunyara kamwana ndanaye orit ngatidzuki takupedza nyaya sekuru vapedza kumudzimai wako kutanga uda kutaura mashoko ekuti chii ndinongoto ngaitiwo mwe urefu sekuya kubvuma kwaita kuya kuno kwasekuru tasu kuti vasunungure vana ndikumbira kumudzimai wako wechipiri anove mwana wako zvakare uda kumutochi ndinongomutiwo mudzimai iwo uchishinga ti amai vatisunungure kubatanidzana nachipo sununguru waiwo vari uda kuti mudzimai wako kutanga asunungure mudzimai wako wechipiri ko iwewe zvawakaita pamudzimai wako ari mwana wako unoti chinazvo inini ndinongoti mudzimai sekutaura kwamboita kuti mvura yakarasika ijorereke yadeuka yadeuka saka takutarisawo nezviripo nekuya kwataita kuna sekuru mubvunzo wangu uri kuti mudzimai wako wakanomutorera mushonga mudzimai wako mwana wako wakanomutorera mushonga ukamudyisa uri kuda kuti zviitwe sei usataure zvemukadzi wako
wokutanga amweni ambuya vako zvakanangana nezvawakaita pamudzimai wako iwewe. Izvo takutokumbirawo kuna sekuru kana but wanga usina kaukumbira vanokwanisa kuti patsanurawo papi mukati mazveni tengoti tikiita zvakanaka tisingeti zvakanaka. Saka sekuru tinokumbirawo vanogona kutitungamirirawo pakati pavanhu. Saka wanga usina kuzvifunga? Handisina. Asi kufunga zvekurara nevamwana namai unofunga kana zvazvinosunungura vanhu hadziuye pfungwa idzodzo. Alright, kuna mai guru wako mwana wako uda kuti uchichi chipo? Kuna chipo? Zvinoti chipo mwanangu amai ndiwawa ngatisunungure muwane umisha kana mukaenda kubasa motiyeukawo chipo mwanangu. Chipo baba wako wazo vada pfuma yako vada kutodya pfuma yako kana enda kubasa vavachengeta futi but akomana varume haikona kudaro. Sekuru aiwa chiudzei zvepamberi kutanzwa kuti pada kuzoendawo sendinare patayanga payambiwa zuva asi amai acho kufanira kutanga pombo mushonga wokugeza kuti ati uona maprofita vaienda vai amai acho vangasati vakuda kubvisiriwa vaienda asi vangasati vakuda kubvisiriwa. Okay. Saka patatanga taona moyo wavo kuti ukudati zvishuwa antu vakuda ngoramba kasunga pano. Ndanzwa vachiti godo vachara godo richiripo asi varongoti chisunungurai vanhu. Saka amai mubvunzo wokupedzisira uri pamuri. Muri kuda zvipi makatarisana nemhuri yenyu nemurume wenyu? Ini ndikupedzisira kuda mwana iva vasununguliwa. Asununguliwa nokuti ini ndakura. Ndokugandika bode chiwara. Saka manje vana vabvira ndivasiye waitawo zvakanaka uye aone imba uyo waitawo mbereko. Zvandikuda chete sekuri inini. Ndotane Mwari nemurume wese. Okay, handiti. Aya. Nokubasirai? Muchabatsirwa nasekuru. Chaenda panza apo mushonga iwo mupiwa mushonga wokugeza 3 days. Vana vako uyu afana kugadzirwa mushonga. Chakuda kupindari. Uye akagadzirwa mushonga ari pakati wokunda kumwedzi. Uye akagadzirwa mushonga ari kunze usikana chipo wokusudzurwa mhepo. Asi mushonga yakabvisiwa nokuti vasununguliwa. Asi kana sina kubvisiwa hakuna chasununguliwa. Uyu ari pakati wokutera kasingapera achagadzirwa mushonga wake wokuti achashandisa kwa 3 days. Uyu ari kunze uyu achagadzirwa mushonga wake wokuti abvise mhepo dzinenge dzichimutera dzakaiswa namai vake. Asi kusunungurwa chaiko muchazosunungurwa kana zvinhu izvozvo zvabviswa. So far munenge mangobviswawo chimwe chikamu asi munenge musati manyatsosunungurwa. Saka naichi uda kuti sekuru wako sunungure udzokere kumurume wako wakambokuroora here kana kuti wakuda kutsvaga mumwe? Chitori nani ndotochengeta mhuri yangu. Mune vana vangani? 2. Handitika. Aiwa zvakanaka. Baba muchiri kuzvigure zvinofambiswa sei kana iyi mhuri ichizinge yasunungurwa? Kuzvigure ndekwemishonga. Kuzvigure tinenge takutotedza mhiko dzinenge dzichitaurwa sekufamba kwataita. Tofambidzana nezipi kuti zviite. Hanzi kana navaremba zvigure hazvibudwe. Kusabuda kwazeni ndiyo mhuri dzinogona kusaenda. Kani handichatomboendako kwazvinenge zvichiitirwa. Asina kusabuda. Kubuda uku. Asi kusaendako ndikubuda kwacho. Anditombowandiraku kofi. Kana nobva kuti amunwe manje kuti patimenderera hachikoko. Achawandisa. Sakuradza tinenda tobuda kupi? Zvigure hazvibudiki. Asa utaure ndabuda. Aiwa zvitauriki. Saka asi iwo murume wako uchiri kumuda here uyu wanzwa zvaakaita wanga usingazivi akazoshandisira mushonga uchiri kuda here murume? Sekuru vakugadzirisire zvauri kuda? Uri kumuda? Kwaamai vako? Taura. Amai asiyana kare. Akasiyana. Makasiyana kare. Uye murume ngambobvunza kuti achiri kuda here bhebhi? Hanzi muchiri kuda here mudzimai tsana? Okay. Saka naye muzukuru wangu unosunungurika seiwo futi kana namai uchine chawakawabatira pamwoyo pako?
tinombokupa nguva anditi umboona kuregerera kunoda nekufamba kwenguva zvine zvinto zvakuti uchiri wakabatikana chipo unotiwo chii kuna mai vako kana nangu kwanza tokumbira regere kuna amai kuti zvinhu zvezvibvisiwe izvi tione kuroorwa kwacho toabhadhare mari yacho tinotenda unoziva maoko asekuru sekuru vakupai gwara regai tione kuti zvakamira sei tinodzoka muchikamu chechipiri tiona kuti zvinenge zvamira sei sekuru vharai dare renyawazukura netoapase mushonga so iwe mhiko yangu kapiwa yekuti paungachera zvinhu paya kuti urambe uchidira mvura kubva nhasi kana ukadzokera kumba usapadire mvura paukachera gomba paya wanzwa muzukuru ucherera bhurugu hanzi wakachera bhurugu mhiko yawakapiwa iyo kuti unopota uchipesa mvura kuti parambe pachitota kuti parambe pakatota kuti ati mwana wako aramba ari kumwedzi ari mwana munyora wako arambe ari munyora achiteera wakaenda kumba usadire mvura futi kusvika tauya uzobvisa zvinhu izvo kusvika sekuru wauya uzobvisa zvinhu izvozvo ndo zvamakamuchita yo mhiko yamakapiwa asi vaidira mvura daily kuti parambe pakatota mvura nasingaise zvangu waita sei engosiyawo zvakadaro engoshanda zvakangodaro uchanyara chiko muzukuru pasina chinonyadzisa sununguro okay ndaende panze pane zinango pamwe ziri panze zvoda kuuya hanzi endai ngavasununguke vaende panze pane dzimwe dzinoda kuteera zvakare panzwa sekuru uchaona chakuta pe ushonga unotaura panze